vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa kumativi mana enyika uko kwamungava muri tichingoti mangwanani akanaka. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 34 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu yandiinayo ende ndiri kutotsvakawo rubatsiro kuti panyaya iyi what do I do, what are the necessary steps that I have to take. Munhu uyu ndinombonzwa ndichida kuenda kunomusungisa, but at the same time handidi kuti murume wangu ange achizozviziva kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu naye. Dai kwanga kuri kunzi kune dzimwe nzira dzekuti ndinokwanisa kungomukawadha, like kumutsvakira mushonga wekuti ange achingofa zvake kana kutanga apenga zvekuti anenge achingofamba akabata sikarudzi yake mumaoko munhu achingopenga because of the things that he did to me. But at the same time I have been keeping this heart, I have been keeping my confession in my heart kubva panguva iyaya pakanzi kwainge kusisina corona, then mabhodha akati avhurwa ndikabva ndazotaura nemurume wangu ndikati ndokumbirawo mari ndinge ndichimbodzokera kumusha. Murume ndokubva azobvuma. Ndopaya patakabva tazoona kuti mari zvino yatainge tiinayo yainge isingakwani, because pose apa panguva yecorona murume wangu ainge achingopiwa mahalf pay mahalf salary, saka mari yacho yose yainge ichingoperera kurent nekutenga chikafu zvekare nekutumidzira vana kumusha mari yekuti vakwanise kuzotenga grocery. So takazoti takaukuleta tikaona kuti ainge atori ma1. Murume akabva ati sezvo tainge tisina mari yainge yakawanda zvainge zviri nani kuti inini ndichiregedza kudzokera kumusha nebhazi, but tobva tatongoita zvematraki. Zvino pane vamwe vose avo vatainge tichiziva, avo vataipota tichiti kana tiine zvinhu zvedu zvatinenge tiinazvo tinobva tazobatisa patrack ravo, takabva taona kuti vose vainge vasina maroots ainge ari padhuze ekuuya kuno kuJoni vachidzokera zvekare kumusha. So zvatakabva tazoita ndezvekuti takatoona kutoti it was far much better kuti tinge tichitongonomira paroad kuno kwatigere pane pamwe pekuti kana ukangoenda kuhiking spot panowanzokumira matrack, mostly matrack anenge ava kudzokera kumusha, mamwe ndo anenge achidarikira achienda kunana Zambia. So ndakabva ndati ini hangu ndinoda yellow plate, kana kuri kunzi ndikawana yellow plate truck rinenge richienda directly kuHarare it will be far much better. Takagara paya kuda about 2 hours takati tigere paya, ndo pakabva pazosvika vamwe baba avo vainge vaine truck ravo. Baba ava vainge vari very friendly zvekuti ndakazofila very comfortable. So mutrack mavo mainge muine umwe mukadzi uyo wavainge vainaye, vakabva vati mukadzi uyu nayewo ainge achienda kuZim, ainge atori nezvemagroceries zvake. Saka murume wangu paakaona kuti mainge matogara muine umwe mukadzi uyo ainge achiti ainge achitoenda kuHarare plus akatolodawo mutrack imomo, murume wangu akabva afila very comfortable, akabva ati iri bo mukadzi wangu chitopindawo mutrack. Ndokubva vabhadharana iye murume wangu nemunhu wetrack uya. But chatainge tisina kuziva ndechekuti uyu mukadzi uyu wacho waainge abva naye kuCape Town, mukadzi uyu ainge atori girlfriend hure zvaro. So takazoti tasvika munzvimbo maainge achigara mukadzi uyu, ndo paakabva azodropewa off, akabva azongopa hake zvimasili excuses zvekuti asikana handichatoendi kumusha, ndava kutodzokera kumba. But ndakabva ndatoona kutoti zvinhu zvainge zvichiitwa apa zvainge zviri zvechibhishu. Anyway ndainge ndakaneta mukoma, ndo pandakabva ndazoenda kubheki kuya ndikabva ndazorara zvangu. So pakunorara apa ndainge ndakasunga Zambia rangu, but this guy hamena kuti akazozvifambisa sei, because ndakazoti ndamuka ndakatoita zvekutomuka ndichinzwa kakurohwa nekamhepo ndichinotarira kudai, ndo pandakabva ndaona kuti ko ingawani ndainge ndisisina kupfeka chipfeko changu chemukati. Apa ainge akatopaka zvake palayby, iyewo ainge akatongopfeka kaboxer short asina kana t-shirt. Kutarira kudai ndainge ndatoitwa bonde ende ndainge ndatorarwa mukoma. So ndakabva ndamubvunza kuti naimi mukwasha ko chii chaitika pakati pangu nemi.
iye akabva ati, what do you mean baby, ingawani ndakunyenga paya ukabva wandibvuma ende wazoti ndinge ndichizokumirira kusvika wazorara, saka ndazoti ndakakutarisa wakarara ndopandabva ndazongoya kumashure kwako tikabva tatotanga kutoita romance ndokubva tatosangana pabonde. Mukoma ndakabva ndatanga kuchema paya because I could not even understand kuti what was going on, and ndichiona kuti murume uyu kuita kwacho kwatakaita bonde tisingatomboshandisirane dziviriro zvachose. But one thing that I noticed was how weak I was feeling. Ndaita kunzwa ndakaita kupera kugodoka chaiko zvokuti ndainge ndisina kana simba zvachose. Ipapo achitotaura neni ndakabva ndatotanga kutonzwa ava kutanga zvekare kundibata achinditi baby chingondipa 1 round yekuti ndinge ndichiwana simba rekudhiraivha. By the time yandakazoda kumupindura munhu ainge atouya kuchimbedha kuya ava kutotanga kutondibata simba chairo rekuti ndinge ndichirwidzana naye ndainge ndisitomborina. Ndaizvinzwira kure kuti pane murume ari kusika bonde neni. Ndakazoti paya paainge apedza manje ndopa ndakabva ndazotanga kunzwa kuti simba rangu rainge rava kudzoka, ndichibva ndazomuka zvekare ndichiona kuti ko ingawani zvandatorariwa. Mukoma takasvika kuHarare munhu achingondirara, hamena kuti akandirara how many times. Murume uyu ndokubva azondidropa, paakandidropa akabva azondipa mari akati thank you for the experience that you have given me. So mukoma nashi ndo nyayo iyi yakaitika kwandiri. So murume uyu handizivi kuti akandishandisira madrugs kana kuri kunzi akandishandisira madrugs, hamene kuti madrugs akaita sei aakandishandisira ekuti ndaitonzwa kutoti ndiri kutodawo bonde racho ndichinzwa kuti muviri wangu wose wainge wakaparara nekuneta. So kana wani zvake wandakamboudza kuti ndo zvakaitika kwandiri. So mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, kana mukazondipostera nyaya yangu munge muchizondizivisawo ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Zvaizvezvi ndiri kutsvakawo munhu kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira kuti baba ava ndinge ndichivagadzira, ende nhamba dzavo ndinadzo. It is just that kuti ndinge ndichienda kumapurisa zvaizvezvi I don't feel like I want to do that because ndinotya kuti pakuzonoendesana naye kumapurisa maybe my husband will get involved, and at the same time handidi kuti murume wangu ange achizviziva kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu naye murume uyu wetrack akandishandisira advantage. Kana kuinewo vakambosanganawo neizvi zvandakasangana nazvo, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo zvekare mucomment section nemi-ideas. I feel as if I was used by this man. Zvimwe kuda ane mishonga yake yaanoshandisira vakadzi avo vaanenge ainavo mutrack make. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndiri kukope ikoko ndaitonzwa kuda but ndaizoti kana ndikamuka ndotoshamisika kuti ko munhu uyu how come ari kungoramba achirara neni tisina kana kumbogara tawirirana, but ndichingonzwa kupera simba ndaiti ndikada kuramba ndobva ndanzwa ndichipera simba. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai ane makore 20 years ekuberekwa. I was hoping kuti finally I am going to get married, but handichaziviwo kuti ndoite sei. Saka ndauyawo pano neconfession yangu ndichitotsvakawo advice kubva kune vedare renyu. So my story, it goes on like this. I've been dating my boyfriend. This was like for a very long time ago because ndakatanga kudanana naye pandainge ndichiri muform 6 kuzonosvika ndichizopedza ndichienda kuuniversity. So now we started having a lot of discussions about us getting married, but now the challenge that I am facing is the messages that I came across his own phone. So nerimwe zuva ndakati ndiinaye ndokubva ndatora foni yake, but akabva azotanga kurwa neni, and the fortunate part is that by the time yaakaona kuti ndainge ndatora foni yake, because anowanzo kuti paya pandinenge ndiinaye kana tigere mumotikari make he will be playing music over aloka foni yake achiti haasi kuda kuti ange achishandisa foni yake, but idzi dzainge dzitori metsi skiri rekuti ndisazonyanya kuita
kuisa concentration yangu pafoni pake, so aiwanza kutora foni iyi obva azoisa on the driver's seat, then obva azongoita achingochinja music ikoko kuside kwake. But mukoma, there was that day pandainge ndinaye, saka foni yake akabva azongoiisa padashboard, but ndikabva ndaona kuti foni iyi it was unlocked, ndokubva ndangoitora foni, saka iye akabva azoreacta quite slowly. By the time yaakareacta, inini ndainge ndatoburuka motikari. I was sort of like joking with him. Ndichinobuda motikari ndakashamisika kuti munhu akandiitira hasha. Ndikati ko munhu uyu ava kundiitira hasha nekuti I am just joking with him, nekuti ndatora foni yake. Ko what's going on? Ndokubva ndangopressa WhatsApp. Fortunately enough, now he is using original, haachashandise GB, saka everything was just there in the same place. Saka pano umwe musikana uyo wandaidzidza naye when I was in form 5 form 6, so she was like my best friend when I was in high school, but takabva tazongopesana zvedu. Iye she then moved to Bulawayo, inini ndikasara kuHarare. So this girl, I found out kuti her name was written, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, because this girl and sisina kana macontacts ake. I would only speak with her ku Facebook chat, but zveku WhatsApp, no, we were no longer that deep. Our friendship was no longer that deep. Ndakabva ndazopressa chat rake. By the time pandainge ndichitiza paya nefoni yefiance yangu, ndikabva ndaona kuti vainge vachitonetsana. It seemed as if this guy akatotravela akabva aenda kuBulawayo. Paakaenda ikoko, then they met at the parents' house. Ndo zvinondirwadza kuti the parents, they even know kuti this is what is going on, and vakazototanga kusangana muroom make, and vachinosangana, it seems as if all along vainge vachishandisirana dziviriro, but this fiance of mine akabva azoita musikanzwa, ndokubva azobvarura protector area. So that is what they were fighting about, because uyu ainge achiti saka kana ndiine pamuviri, what are you going to do? Uyu achiti you will never fall pregnant. Iye akati how do you know kuti I will never fall pregnant? So vainge vachitukana. Apa chakandirwadza ndechekuti this guy of mine ainge achitorakidza kutonyengerera chaiko achitonyengerera this girl, this former classmate of mine. So ndakati ndaona messages ose awa, akabva azotanga kundikumbira ruregerero, akabva ati iye you will never do such a thing again, it was a mistake. But chinondirwadza ndechekuti this issue yekuti makasangana here pabonde, I was just asking him, but I had already seen kuti vanhu ava vakatosangana kudhara pabonde. I just asked him kuti makasangana pabonde here uye makasangana kangani, but iye manje akabva atanga kuramba, akabva ati I have never done such a thing, handina kana kumbogara ndakaita zvinhu zvakadaro, handina kusangana naye pabonde. Ndikamuti koma messages awa. Unfortunately this guy zvakazoitika ndezvekuti ndakati ndichizompa foni yake pandainge ndatsamwa, then iye manje akabva azodeleta messages aya zvekuti ndakabva ndazosara ndisina kana proof. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices kuti ndingapafambisawo sei. Please assist me. Should I go ahead ndoramba ndichingomudata munhu uyu, because I really wanted and I thought kuti I was going to become his wife? Is this a signal from God to stay away from such a man? Please assist me. Ndongo ita give up here and accept that I have been defeated by my former classmate. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimizvo zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section, ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyo. Hanzi ndakabata messages, but messages acho hapasisina because akadeletiwa. So fiance wangu ari kundikumbira ruregerero, asi chinondirwadza ndechekuti haasi kubvuma mhosva yake, ari kungoti taifleta paWhatsApp. Hey, pakaipa ngatimubatsireiwo mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano and I hope kuti nyaya yangu ichange ichizobatsirawo vamwe kunze uko, because nemurume wangu takabvawo mukuluza mari, takaluza mari inokwana iyo kuita 5,000 rands. Zvakaitika ndezvekuti takati taona kuti mari dzedu dzainge dzapinda muaccount, so isusu nekuda kwekuti tinoshandisa
mukuru tinowanza kuenda kunotorera pane imwe Standard Bank, but paStandard Bank apa padhuze nechimwe chicabin, so pachicabin apa pane vamwe vanongoitawo zvekutumidzira mari kana usina mukuru unoenda kwavari. So there was a guy whom we trusted a lot, so takati taenda paya pachiATM chedu semazuva ose, then tikabva taona kuti chainge chisingashandi, tikabva tazoenda kwaari because we thought kuti maybe card redu ndo rainge riri wrong, because vamwe vainge vachitoburitsa mari asi isusu redu card rairakidza kuti there was a problem. Ndokubva taenda kwaari tichingobvunzawo tichingoda kuziva kuti what was going on. So iye akabva ati no, chingorambai muchingozama. So we suspect kuti maybe sezvo takamuudza kuti mari yatainge tichida kuburitsa yainge iri mari, because akatibvunza kuti muri kuda kuburitsa mari, ndokubva tamuudza kuti tainge tichida kuburitsa mari yakati, akabva ati endai munozama zvekare. But by the time yatainge toenda kuATM keke tikabva tazosangana nevamwe varume vaviri. Varume ava vainge vakachena uye vari maSouth Africans, vakabva vazotibvunza mapepa, ndokubva tavaburitsira mapassports edu ainge aine madays. Vakabva vati muri kuendepi, tikabva tavaudza kuti tainge tichida kuenda kunotora mari pachimushini. Varume vaya umwe wacho akabva azoti regaidzai ndinge ndichienda kunotora mari yekuti tinge tichizotenga lunch muSpar. Ndokubva azoenda paya, iye ndiye akatonotanga kutoburitsa mari yake, akabva aburitsa 100 rand. Ndokubva vatanga kufamba vachita sekunge vainge vachienda kuSpar, but akasiya ati kumurume wangu muchenjerere chimushini ichi chinenge chine maproblems. So murume wangu akabva azongoenda akabva azonobayirirawo kadhi rake. Akati achinobayirira kadhi iri rakaburitsa receipt rinorakidza kuti mari yakabuda, but mari haina kana kutombogara yabuda. So takangofungidzira kuti maybe there was an error, ndokubva tatongotora chireceipt chiya mushure mekunge chaita print out chireceipt, but hapana kana cent rakabuda. So takazoti tava kufamba tava kuenda kune chimwe chiATM chekuti tinge tichienda kunotora mari cheStandard. Ndokubva tazosvika kuya akazozama zvekare kuburitsa 5000, but yakabva yazoprinta chimwe chireceipt chainge chakati insufficient balance, zvichireva kutoti mari yakazobuda, but hamene kuti yakabuda sei. Kuzono refresha kudai tichitarisa pamaWhatsApp edu tichida kuona kuti mari yainge irimo mukadhi yainge iri mari. Takabva tazoona kuti mukadhi mainge mangosara mari inokwana kuita 1.5. Takatombozama kuti tinge tichitaura navo, but vakatotiudza kutoti mari inorakidza kuti ndisu takaiwithdrawa tichitoshandisa kadhi redu, but murume wangu anoti iye akatomirira achida kuona kuti mari ichabuda here, but hapana kana mari yakambobuda. Kunewo vakambosangana nazvo here zvekuti uno withdrawa mari paATM then yobva yakuburitsira receipt chete, mari yobva yazoregedza kubuda, but iyo muaccount mako yatotora mari. Ndinokumbirawo kuti kana kuinewo vakambosangana nazvo vange vachizondiudzawo mucomment section kuti vakazozvigadzirisa sei, because we have tried to get our money back but we can't get our money back. Ndatenda mukomana kana mukazopostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi takabirwa mari, takatorerwa mari yedu yose iyo yatainge tapiwa our salary, zvinoreva kuti isalary yaMay, salary yaMay hanzi yakatoenda. Takati tichida kuwithdrawa mari iya yandokubva yatongotorwa just like that, vakaskamiwa paATM. Zvimwe kuda varume avo vamakasangana navo maybe ndo vakakutorerai mari iyoyo, pamwe vakatogara vachuna chiATM after vapiwa tip off. Kana wakambosanganawo kana zvakamboitikawo kwauri zvakaitika kuna vahanzvadzi vedu ava nemurume wavo, please tell us in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we.